mukuru weZimbabwe Republic Police ZRP muMashonaland West vanova ivo officer commanding weZRP Commissioner Taonei Nyazema vati kuvhurwa kwaitwa zviripamutemo base reKatanga kuNorton kuchabetsera kuvandudza kuchengetedzwa kwemutemo pabodzi nekuderedza kuparwa kwemhosva kunharaunda iyi. Vachiti zvirongwa zvakaita seizvi zvaitwa kuNorton zvichapfuura mberi nekuona kuti kudyidzana kwevemutemo nevagari kwaramba kwakati tsvikiti, kwaramba kuchibara zvibereko zvakanaka mukugadzira nharaunda isina kuparwa kwemhosva. Uye patanga tiri kukurukurawo nevamwe vagari vekuKatanga vati vanonzwa kutohwa moyo usikandwa kumauchani nekuda kwekuvhurwa kwebhesi irororo, vachiti vamwe vanga vasiri kutofungidzira kuti vemutemo vachauya nedanho iroro rekuita come up nemastakeholders ekuti vavandudze bhesi irororo kuitira kuti chipurisa chiswedere pedyo nevagari. Uye takurukurawo zvakare nevamwe vanga vari kuti zvaivaomera kare kuti vange vachiti vakada kumhan'ara nyaya dzavo, ungava usiku, angavawo mamwe makakatanwa anenge achida kuti vemutemo vange vachipindira. Zvaivaomera, asi nekuda kwaizvozvi zvose zvava mutserendende, mvura yeguve. Mortar structure was created in 2016, but it was of poor quality and it developed extensive cracks and some roof leaks, rendering it inhabitable, and we were back to square one. Thanks goes to our local business person, a man who hails from Rengo in Mashingo, under Chief Najena, ably represented here by Mr. Banda, his manager. Indeed, this is in sync with the President of the Republic of Zimbabwe, His Excellency Comrade Dr. Emerson Mnangagwa's mantra, nyika inowakwa nevanhu vayo. Norton, Manyame district inowakwa nevagari vekuno. I've read the history of the police station called Norton. I'm told it was a farm owned by the Norton brothers, and that police station was donated in 1896, and therefore it is not strategically positioned to serve the interests of our people in Kamba. Therefore this base is most welcome and invaluable to us. We are also grateful for our local authority, as represented here by the Housing Director, Norton Town Council, which have held this police stand and also connected the sewer system to the main Norton Town sewer system. I want to promise members of the community that they shall get a service second to none from members manning this base. I understand the officer commanding district and the officer in charge will assign an assistant inspector with effect from today to be in charge of this base. And let me also take this time to warn all those perpetrators that very soon the wrath of law will catch up with them, especially our stock thieves. It is a crime of concern in Miami, in that we have a lot of butcheries here, we have a lot of abattoirs here, we have a lot of cattle farmers here. I would like to inform this gathering that the establishment of posts and bases is one of the community policing initiatives by the Zimbabwe Republic Police and aimed at bringing police service closer to the people. The ZRP adopted the community policing strategy upon realization that
fighting crime is a collective responsibility. We, the police and the community, should collaborate in preventing crime. Ladies and gentlemen, iwene nitine basa. Tafara zvakanyanyisa zuva ranhasi nezvese zvaitika nekuvhurwa kwaitwa bhesi redu. Tinotenda kuti tichabatsira vazhinji vagari vemuno muNorton. Vazhinji vanga vachinetseka kuti mhosva dzavo vanobvisa kupi nekuti kwapasina nzvimbo yakanatsonaka. Asi tinotenda kuti taane nzvimbo yakanaka. Chaitika pano Mwari ngaaropa mukadzi mumwe nemumwe akabvisa ruoko. Hatina kuzvifungira kuti chaitawo station yakanaka kudai, asi tida kungotenda. Kutenda nekubvisa Mwari ngaamukomborere vawedzere paakatapudza. This project, I believe, as a local authority, we are going to improve even our enforcement of council bylaws. You would understand that traveling from all the way from Katanga to the Norton urban main police station, that is along Zimbabwe Road, was too very far for us. But now that we have this police station in our vicinity, which will be very good and it will be effective for us to enforce our bylaws. Even Norton Town Council wanted to assist with other technical assistance in terms of town planning and connections of water supply and other necessary activities that we as Norton Town Council partake in this good initiative. We say together we can make Norton a better town and a better city in the future. Thank you very much. Saka regai ndidzokere kubusiness community nditi kwatiri business community. Mari yedu isusu iri mucommunity, asi mari haitike kana tichishanda mhusa dzichiparwa kana munhu achibirwa. Zvinotoitika chedu shande zvakanaka ndokunge environment yebusiness iri conducive. What brings this about into existence ndezvekuti mapurisa anenge achishanda zvakanaka, vari motivated, vane zvikwanisiro zvose zvebasa. Saka ngatirambei tiri kushingaira business community, bata pamwe nemapurisa